Mira pamberi pedara mambo mtasa. Mira pamberi pedara mambo mtasa. Isi chakande chokwadi. Yesu zanchataura ndezve chokwadi. Ngane pachabatwa nemoto. Ngane pachabatwa nemoto. Mwari awe mubatsiri. Mwari awe mubatsiri wangu. Zita ndini Simon Masasa. Ndichitaurawo nyaya yangu. Ndine mwana akaurayiwa naMozisi Sawanyama muna 2016 December. Mwana uyu wakabatirana Mozisi Sawanyama naMemory Chapinduka na Paul Guta na Martha Chimbo. Iye mukomana wangu angaenda pamba pa Mozisi Sawanyama. Ndinoziva kuti wakanga waita sei kuti asvike kuzoendepa. Mozisi Sawanyama akabaya mukomana wangu mwana wangu ngebanga na 2016. Saka chakandishamisa ngechekuti wakabatsirana kuuraya uyu mukomana. Akazomira padare munhu umwe chete akaenda kuHigh Court. Akabvuma mhosva ava vatatu avanaomira pamberi pedare. Saka ndagara gore rineri ndo pandakuona mwana kuumba kwangu inini akubudirwa ngemukomana akafa uya akumuka, asi achimuka ari kuba pachinhambo chekuti ndandikutarisira kuti mwana uyu unofanira kumuka aripi kwaakaurayiwa hazvina kudaro. Saka ndauyawo kuno kuti ndibatsirwewo kuti ndingaitawo sei. Nyaya ichaicha ndezvizvi. Nyaya ndengozi ere? Ndobasa pangozi ere? Kana kuti nyaya ndekuti ndoti wasina kusungwa wasungwa. Nyaya ndengozi. Ko wasina kusungwa. Mimi dare mimi makubatsira. Atoze. Zimuka. Kana mukwe chokwa mlo ndida kutomana. Sei wasina kusungwa. Impa mangara nyɛ pɔgɔmana makawa mangara lepa lisi wano ngoro mukomana akabaya akatotiza iye kuenda kupolisi akasvika isa kumapurisa. Ndiye akatoenda kumapurisa kuti ndauraya munhu. Banga zibatira dura. Pale makambuzi. Anapakaita vile ndio bwana wakapindi. Uyakaenda ndiye kidness ndiye akina takana shumanga. Inewoti mweka nawo kubataka. Unofana kubataka nawo komana wakanga vari pawa inechidide nekwa kwakaita. Niwevo nongo kubuda muzaro buda imi. Ari kuti wachiti chii? Ari kubuda achiti ndiperekedzei kwandakaurayiwa. Ndinotaure zvandiri kuti. Ndiperekedzei. Asi vali family. Omwana ndisana. Ndizvo. Muri vanenge mizenda one family. Koye mreshi ndikata masasa. Isusu ndini Masasa iyi muri yayo yepaMasasa nemadzitezvara nanasekuru wewakauraya. Vanenge havana kutouya. Wana kutwa sei? Chinda. Hapana kana vanhu. Hapana kuwaona. Kuimu muriashi ilikuwa wa the accused wa aru. Ama inotomba wazi. Sakana confirme. Sasa tumbumire confirme kana rukuya. Dentro umira nomira kana wasiri kuya deni moja kwa ni wa district kwa ngoma kana sasa simumira ni msukuku.